Vanhu vemuZimbabwe vari kupopota kwaita Makuva apendwa zvakaoma kwamutoko pari kunzi more than 40 heroes' tombs were refurbished and decorated with national colors. This was done by a team led by war veterans Comrade Maodza Makichi, Honorable Isaac Tasikani, and the people of Mutoko. Black granite stones were mobilized from local black granite mining companies. The war veterans worked with Monashe Private High School in designing and making tombstones for their late comrades in arms. Ndo mashoko ari kubuda panapa na Permanent Secretary of Information weZANU-PF. Ndo mashoko ari kutaura panapa kuti Makuva kwamutoko 40 apendwa. Even though maZimbabweans zvavo havasi kunyatsofara nenyaya iyoyo, because ndiri kuonawo vamwe vari kubvunza kuti how does it contribute to the economy or betterment of our people. Iyewo ndo paari kuvapindura kuti how does doing your family tombstones contribute to your family finances. Ndo mamwe mashoko aripo. Mumwe ari kubvunza kuti money used in useless things whilst there is no basic service delivery. Umwe ari kuti whose money was this according to your understanding of this post. Ndo nyaya dzimwe dziri kutaurika panapa, ndo zvinhu zviripo. Iye wacho ari kutopindurana nevanhu because vanhu vanodawo kuziva, but hey, these guys, it seems like these days havasi tolerate criticism zvokumhanya. Vakangonzwa kunzi imimi mazodai madai, vari kubva vapindura pasport kuti aiwa imimi kana muchiti mari dzazodai dzatambiswa ndedzenyu here. Ndo zvaakutaurika. Most of the times mari dzinoshandiswa nehurumende dzedze, we all know kuti it's taxpayers money, but in this case nyaya iyi, mari iyi inokwanisa kunge isina kubva nekutaxpayers because ivo vari kutaura kuti imari zvinhu zvaitwa nezvema-war veterans ichi. Not sure kuti ma-war veteran acho manje vabudisa mari dzemhomwe mavo here kunge vachiita izvozvo. Ndo zvinhu zvisiri kunyatsonzwisisika ipapa. That's why ari kubvunza kuti mari yacho iyoyi imbori mari yani yamuri kudaro. Ndo nyaya iri panapa. Handisi kuzivawo kuti mimiwo makatarisawo nyaya iyi munoionawo sei iri paground yekupendwa kwamakuva. I know kuti mune zvakawanda zvekutaura pamusoro penyaya iyoyi.